Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano pa Zim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagret akutendai netsigrace yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare mumazuva kana kuti mumasvondo apfuura zuva nezuva tanga tichikupai nyaya dzinotyisa, nyaya dzinosuvisa, nyaya dzamunofunga kuti hadziitike mukurarama kwevanhu, nyaya dzevasikana vanga vachibuda pachena vachiti aiwa isusu takaroorwawo tine ma13 years, takaroorwawo tine ma12 years tichiitiswa vana, varume vacho vachitibata nekuseri kweruoko. Asi vazhinji venyu pamacomment section hamusi kubva makeyboard warriors muri kunyora vatanga vemedia kunyepa, vatanga vemedia kutaura kwavasina kuswera. Kufunga kwedu tikuona kuti vanenge vari kubhadharwa nevanhu kuti vataure nyaya idzi. Asi chokwadi chiripo ndechekuti vanhu ava vari kuzvitaurira nyaya dzavo vega pachena. Muzora nhasi tinoda kukupai platform iyo pano pa Zim Newsbeat TV kuti kana uine nyaya yauinayo yaunofunga kuti ndiri kudzvinyirirwa, ndiri kuchechi yekwamarange, nekuti vazhinji vari kuti sei muri kungotaura nevakadzi, varume vacho vari kupi? Yero nguva varume vekwamarange uyai mutaurewo mubude pachena kuti chii chiri kumbonyatsoitika kuchechi kuti mukwanise kutora vana vane makore 12, 13, 14 muchiita madzimai. Iko zvino muzora nhasi tabuda takananga kunzvimbo yeDhama Falls uko kwatati aiwa rekati munotaurawo nemusikana wechidiki ati aiwa uyaiwo munzwe nyaya yangu ndakaroorwa ndine 12 years. Rekati taure nasisi Ana tinzwe kuti chii chakaitika kuti vazosvike pakurodzwa vaine makore anotarisirwa kuti mwana ave ari pachikoro. Sisi Ana makadi? Tiripo makadiwo. Ndiripo ndichakumbira kuti mutaurise kuti tichese tinzwanani. Kuri seko kuno kuDhama Falls? Kuno kuDhama Falls kuri right zvavo. Ndikuona kazuva nhasi ringe rakati bha apa tatomboya takapfeka majuzi. Aiwa zviri nani chando chakapera. Asi kuri sei kuDhama Falls kuno kutoziva kuti vamwe vanobva vati mbavha dzakawanda kuDhama Falls icho kwadini? Aiwa mazuva ano kuri nani zvavo. Asi dzitoriko kambavha? Dziriko asi bati zvino zviri nani. Tanzwa matichaira nhare kamukati imbowewo kuno vanhu vaMwari ndimbotaurawo nyaya yangu ini ndakarodzwa ndine makore 12. Makakura sei pakukura kwenyu? Makanga muri muchitendero chekwamarange here kana kuti? Ndaipinda kwamarange ndichigara namai vangu. Saka pakauya zvekuti kunotorwa mabondwe. Saka ndandiri grade 6 ndopandakatorwa bondwe nasisi wangu. Ndichibva ndazoroorwawo nemurume wangu nabamukuru, ndichigara nabamukuru. Tikaita vana 4 navo. Wechi5 takaita 5, wechi5 akashaika. Izvonezvi ndine 4 takasiyana. Saka vana ava ndiri kuchengeta, ndiri kuita zvese. Hapana kana iwe pia vari kundibatsira nayo. Saka ndachitoti ndizvo zviri kuitika pandiri. Ndichakumbira kuti muite makatarisa ukoko. Pandisina kunyatsobata ndepekuti mati mimi makatorwa nabamukuru. Zvakafamba sei? Vakasvika sei bamukuru kuti vazoti ini ndakutora futi mainini munyingina mudzimai wangu? Ndakatorwa bondwe nasisi. Ndo vakanditora kuti ndigare navo. Chidotsanangura muri Zimbabwe vamwe havasi kunzwisisa kuti chinonzi bondwe chacho chii? Kuita mukadzi wabamukuru. Ndo amene zvondomataurira vanoita kuchechi yekuti kutora bondwe unoita mukadzi wabamukuru unororwa pana sisi. Ndo zvandakaita. Asi imimi kuchechi makakura muchienda kuchechi kwamarange? Ndaenda. Saka baba naamai pamatorwa kunoitwa bondwe vakasvika muchira sei? Mai ndo vairamba, baba vavo ndo vaida. Asi mai vairamba. Saka nyaya yacho yakamboendeswa mumapurisa. Ndobva yazongonyararwa inasoramba ichienderera mberi nyaya yacho. Yekutorwa kandakaitwa inini. Saka pazvava zvangonyararwa mubva zvasiiwa zvakadaro. Muchigara pamba vakasvika sei bamukuru kuti vazosvika pakuti ndakuda kuti muite mudzimai wangu? Sisi ndo vakauya here kana kuti bamukuru ndo vakauya? Zvakafamba sei papo? Ndopanda kuti mujekesere vanhu. Sisi ndo vakauya. Ndo vakauya vakasvika vakasvika vachiti chii? Ipapo ndopandikuda kuti vakasvika vachiti chii? Handenda unogara newe here unoita vakasvika vachiti chii sisi? Vakauya vakaenda kuna baba vakati ndiri kudawo bondwe. Saka ini mazuva enda singazivi chinonzi bondwe chii, ndandichiri mudiki.
Saka ini ndakafunda mundu kungoenda kunogara kuna sisi. Handauziva hangu kuti zvinoreva kuti bondwe chii. Ndakatozopepwa ndatoku ndo zvazvinoreva. Saka muchisvika pamba apa pakaroorwa sisi panga paine vakadzi vangani? Papa ine 3. Ndakazoitawo 4. Vakanga vakurawo sei madzimai aya? Vanga vakura. Vanga vakura. Maiguru vangu vaine vana 7. Vanga vaine 6. Vamwe vacho vanga vaine 5. Pandakaendapo ini. Sisi vanga vaine 4. Saka ikuzvira kuti imi ndimanga muri mudiki ipapo? Ndinda ndiri mudiki. Muchigara nabamukuru pamakasvika vakakugamuchirai sei? Ndakatosvika ndikatomboswenda kuchikoro. Ndakazodzokera grade 6. Ndobva ndambotorwa nehanzvadzi yangu ichipopota ichita kuti handisi kuzvida, ndobva ndadzokera kumushamba ndaenda kuchikoro grade 7. Ndikatorejista but handazonyora grade 7 yacho. Ndakabva ndadzokera futi kumurume. Saka aibhadhara mari dzechikoro idzi ndiani? Aibhadhara mari dzechikoro ndiniwana mama ndo vaibhadhara. Saka pamaenda kuchikoro hapana here pamaimbosvika pakuti rega ndiudzawo mudzidzisi kuti ndakaroodzwa ndine makore 12? Ndandisina. Handambobvira ndamboudza nekuti panguva yacho ndasanda ndarara nababa vangu asati ondibata. Saka ndasanda ndatombozvisawo mupfungwa izvozvo nditaura kuti zvinhu zvakadaro. Grade 6 12 years kaidzi? Pa12 years ipapo ndo pavakazokubata here? Zvakafamba sei kuti izosvika pakuti nhasi uno mudzimai wabamukuru? Ndakazobatwa ndandine 13 nekuti handazonyora grade 7 ndopandakabva ndazoenda kumurume ndopandakabva ndazonobatwa ipapo. But grade 7 yacho handakutombonyora. Tukuti ndakagumira grade 6. Saka sisi mazovaudzwa kuti ndabatwa vaizviziva here kana kuti zvakazofamba sei kuti mawabudire pachena? Semwana mudiki ukwanisika kuudza vanhu vakuru zvinenge zvaitika, imi makakwanisa sei kuudza sisi? Makavaudza here kana kuti makaramba makanyara? Ndakaudza sisi vaizviziva, kwanga uri mutemo kwavo kuchechi nokutora mabondwe, saka vaizviziva. Saka mwana wenyu wekutanga makamita mune makore mangani? Ndakamita ndine 15 years pandakazobata mimba yemwana wangu. First born. Ndobva ndagara futi ndakaita 2012 mwana. 2012 15 mwana. 17 mwana. 18 mwana. 2019 mwana. 2021 mwana. Chinoita kuti vana vekwamarange vazvarwe vakati gore 2 years zvichienda zvakadaro chii? Vakasipesana padiki padiki? Ine yekuti havashandisi mapiritsi. Hapana anoita zvekushandisa mapiritsi kana family planning, saka unotongoita mwana. Ndo zvinokonzeresa izvozvo. Sei musingaendi kuchipatara? Handizivi kuti vanozviitira zvokuti sei vasingaendi kuchipatara. Pamakaita mwana wenyu wekutanga makanomusunungukira kupi? Ndakasununguka kwambuya. Kuna mbuya vanosunungutsa kuchechi ndo kwandakanosunungukira mwana wangu wekutanga. Wechi2 ndikaita futi izvozvo. Wechi3 ndikaita izvozvo. Wechi4 ndikaita izvozvo. Wechi5 ndakabva pamurume ndine nhumbi yanga ine 2 months. Ndobva ndaenda kumba. Ndo pandakanosunungukira uyo kuchipatara wekupedzisira nekuti atasiyana. Ndandakumba kune vabereki. Ndanzwa muchitaura imimi kuti tinonosunungukira kuna anambuya. Anambuya vanogara pachechi here kana kuti kune nzvimbo inotonzi uku ndo kunogara vanhu vanenge vachida kusununguka? Aiwa, vanenge vari kuvarume vavo, vanenge vari kudzimba dzavo, asi ndo basa ravo anambuya nyamukuta vana zvingosungukutsawo zvavo. Saka vanoenda kuchechi kana kuine munhu ada kusununguka here kana kuti kutone nzvimbo inotonzi iyi nzvimbo inonzi chakati uku ndo kunorapwa zvirwere kana kuti? Kune vanoita zvekurapa, kunonzi kuchidzidzo. Kune vaya vanoita zvekurapa vanhu varwere vanenge vauya nekugashira vanhu vanga vauya vakazvitakura vanoda kusunungutswa. Dziriko nzvimbo idzodzo kune zvidzidzo. Saka kuchidzidzo kunoenda zvirwere zvakaita sei? Anenge angorwara nechirwere chaanenge ainacho anongoenda ikweyo. Chitese chirwere chaanenge angoita zvese
vanongorapa. tichitarisa matauro mukati atishandise mapiritsi, saka kuchidzidzo kunoshandiswa chii? Vanoshandisa mvura, vanongonamatira mvura anzi nemaporiji asina chinhu, bika maporiji votonzi inwa, ndozvavanoshandisa. Iko zvino ndanzwa muchiti mimi ndakazotiza kwaba mukuru, chakaita kuti mutize pamba chii? Zvakaitika ndezvekuti ndai kugara ndichingorwara, ndanda kugara upenyu hwekugara ndichingorwara uyoyo, ndichita kunge munhu ari kumwiwa ropa mumiri mangu, ndakuita kwashi mumiri mangu, ndakugara ndachingorwara ndagara ndakarara. Saka ndakabuda mubva ndaenda kwamusukomba, ndobva ndanoprofitawo zvandakaprofitwa izvozvo. Zvikanzi ndatozoona matozoita wese magara makangorara. Saka ndobva ndatanga kugaya manje kuti upenyu kugara ndakarara, saka kuti ngobva hangu chi panapa zvitori nani. Ndobva ndakazoti ngandibve zvangu. Rainzi ropa riri kuenda kupi? Anzi pane zvinhu zviri kumwa ropa, ndozvandaitwa inini. Zvemumhuri here kana kuti pamakaroorwa? Pandakaroorwa, musha mandakaroorwa. Ndomainzi mune zvinhu zviri kundimwa ropa. Hamuna here kumboita kana kuti nguva yamakataura nasisi kuti kwandambofambawo kwandambopotera uko muchivande zvemuri vaviri, kuti kwandambofamba uku ndanzi tine zvinhu zviri kundimwa ropa ndozvikuita kuti ndiite ndirware kudai? Handina kutomubvira ndambozvitaura nekuti ndaitya zvinozobuda zvikazonzi ndakutyora mutemo wekuchechi nekuti hazvitendero zvekubuda muchienda kuzviprofita zvisiri zvemuchechi. Ndosaka ndisina kutaura, ndatombobvira ndambozvitaura. Asi hazvibvumidzwe kuti ufambewo kune vamwe mapostori kana uri muchechi? Hazvibvumidzwe. Zvinonzi chii? Anzi une usingachanamati une wayeduka, ukaita zvekufamba zvinobatsirwa newe kumasowe kana kuti newe kupi, hazvitendedzwa. Kana kuti watozoprofitwa kuchechi ndokaunobatsirwa kuchechi. Takatarisa izvozvo kuti mainwa ropa nezvinhu zvamusingaoni, manyatzorwara nei? Ndairwadziwa nepasaidi apo, kana kungorwadziwa nemudumbu zvezve. Dzimwe nguva anombopera simba nonzwa dzungu, ndodona. Ndozvinhu zvandairwara nazvo. Muri kumurume ikoko, amai makambovaudza here kuti ndiri kurwara nechirwere chakadai, kana kuti zvinhu futi zvokuti kana uri kumurume unongoita zvinhu zvekumurume wako haukwanise kuzodzokera kumba? Mama andabvira ndambodza ndozvandiri kusangana nazvo. Ndaingorwara hangu ndiri kumba, andambobvira ndamboudza izvozvo. Sisi futi havanambobvira vanoudza mama? Havana mubvira vamboudza. Chikonzero chakanga chiri chei? Hamukwanisi here kuzodyidzana futi naamai vanenge vari kumba, zvinofamba sei? Hapana, kutongonyararo wangu, ndinda kunonge ndakuda kutoremedza umai wangu. Asi muchigara nababa mukuru imimi pamba pamwe chete zvakare nasisi, ndapi matambudziko amaisangana nawo? Taitambudzika pavana ipapa, pavana kuchikoro kwacho vanga vasinganatsopinzawo nachikoro. Vana vacho taitoita zvekutamburira kuti vaende kuchikoro, dzimwe nguva taitoshaya chikafu. Ndonyaya yacho yainyanya kunetsa iyoyo. Saka ndakazoona zvangu kuti ndichizvibatanidza kuti zvinhu zvacho zviri kundiremera, saka zvakangofanana nekuti ndibve hangu ndinotsvaga kuti ndingaitei hangu. Pamaishaya chikafu maizorarama sei? Taingozojingisa kuti tichirima muriwo tichitengesa, tichitsvagawo zvekuita kuti tiraramewo. Maita sei? Ndopandiri kuda ipapo, maijingirisa sei? Taiita zvekurima mavheji kana mugadheni tichitengesa, nekuzorimawo mumunda chibage tichitengesa, tichizotsvagawo zvatinenge tichidawo. Ndozvatakaita. Nyaya yekuti kuendesa mwanasikana kuchikoro kupedza nguva zvakamira sei kucheche kwamarange? Ndanzwa imi muchitaura kuti ndakamboendeswa kuchikoro but ndaibhadharwa chikoro chacho nevabereki vangu ndiri kumurume ikoko. Zvakamira sei zvekuti mwanasikana haafaniri kuenda kuchikoro, anofanira kuenda kuchikoro chete mwanakomana? Zvinoitirwei kuchechi kwenyu? Handizoziva hangu kuti vanozviitirei. Isusu pamwe vakomana vekumba kwedu vanazonyanya kupedza chikoro nekuti mai vedu futi vanga vasiyiwo futi nababa. Baba vagara nevakadzi vadiki, nyange nazvino ndozvoti tongoitikawo. Mai vedu isusu vanogara vega, baba vanogara nevakadzi vadiki. Saka notori futi rimwe dambudziko futi toripo pamba iyoyo. Ndozvinozoita futi kuti tisvike pakutambura. Ndozvinenge zviripo zvona. Saka semukadzi mudiki asvika pamba, baba vaigara kwamurizve? Vakasingagari kwandiri.
ine mhaka yei ini matotaura mega mukati baba vangu inini vakakura vachigara kupi kuna amai nini imi mikapambapa ndindi mama mukadzi mudiki saka sei baba vakanga vasingagari kwamuri vakazotora futi umwe mukadzi wangu vaine umwe futi wechi5 papa aine vamwe mainini vakavatora nguva yareba sei kubva imimba masvika pambapa pane papa aine 5 years saka papa dzimwe 5 years dzesedzi vaigara kupi taigara tese navo pamba taigara tese tichiti ini nasisi wangu nana maiguru taingogara pamwe chete muri 5 pamba muchigara pamwe chete toziva kuti asi bedroom kanenge rakasiyana bedroom raive 1 tashandisa bedroom 1 ndo rataingoshandisa saka zvemajana ekuti nhasi maiguru ndo vari kurara nababa maini ndo vari kurara nababa zvanga zvakamira sei maishiyana sei ipapo taingoshiyana kuti nhasi vari kurara namaiguru nhasi vari kurara navamwe maiguru mangwana vorara neumwe mangwana vorara neumwe zvichingodaro asi bedroom raive riri 1 saka papa ane mazuva here ekuti nhasi musi wechina nhasi ndimaiguru kana kuti maingoti nhasi mumwe mangwana mumwe zvaifamba sei taingoti nhasi mumwe mangwana mumwe tichingodaro tichingochinjana ndanzwa muchitaura kuti mune vana 4 wana akashaya handiti pavana 4 ava baba vaichengeta here vana vavo zvinotarisirwa kunge baba vachiita basa sababa aiwa havasi havachengeta havasi kuchengeta ini ndiri kutochengeta vana vandi kushanda basa revo ndiri kuita remumba ndiri kuchengeta vana ivo havasi kuchengeta kana kutenga chikafu havasi kutenga kana hembe chaidzo havasi kutengera vana tingatongoti kubva ndichizvara vana ava havasati vambotengera vanavo hembe ndiri kutongoshanda ndichitenga hembe idzi ndichitengera vana hembe nekupedza chikoro ndiri kutumira mari yekuti vana vaende kuchikoro mwana muomba ane makore mangani ane 11 saka kubva pamakabva kwababa makabva kuripi ndakabva 2020 hamuna kuzombodzokera futi kunovaona here baba handina kumbodzokera handina ivo havana kuzomboterawo havana kutera sisi vachiri kwere variko tichienda pakugarisana kwamakaita sevakadzi toziva kuti vakadzi vakagara vakawanda paimba 1 mutauro wacho haiperi apa imi ndima muri mudika maigara sei nevamwe vakadzingina venyu vakuru kwamuri upenyu hwenyu hwakanga hwakamira sei maiwirirana here kana kuti tatisingawirirani tasinganatsowirirani chii chaikonzeresa kuti musawirirani zvimwe zvainzanizvo makuda mukadzi mudiki pamwe pombonzi hamusi kuinzanisa majuti enyu ndo zvinoi zvichinetsa ndo zvinonetsa pabarika ndo zvinoi zvichinetsa pakugarisana kwatinenge takaita saka imi mazotiza kumba kwasisuku makakwanisa here kumbonoripota nyaya idzi kumapurisa handina kuenda kuna kwandakaenda chikonzero ndechei imi makambunyikidzwa kodzero dzenyu muri mwana mudiki ndasingatozivi zvinoenda kuripotwa kupi pandakazongoona kuti pane zvine zvichibatsirawo vamwe nekuzvakwe zvine zvekuti unobatsirika uchiripota uchibatsirwa uchigashirwa zvakanaka pandakafunga pfungwa dzekuti ndiuye kuno saka kuchechi kune mapurisa here bosonzwa kuti hamuende kuchipatara hamuende kumapurisa kune mapurisa ekuchechi here kune mavhangera unotonga nyaya dzekuchechi variko vandosunga ndavhura dhoketi rangu chechi havaiti izvozvo vanongogadzirisa nyaya dzinetsinetsirete zvoperera kuchechi ikoko kana dziri nyaya dzekuti mumwe munhu auraya munhu dzinongoperera futi kuchechi aiwa idzadzisoenda dzo kuchechi mune makuenda kumapurisa munotoenda kunoripota mapurisa atinoziva here kana kuti nda kunoripota kune waya saka chinozoita kuti nyaya dzekurodzwa kwevana vadiki dzisasvike futi kumapurisa ikoko kuchii handizoziva hangu kuti chiwo pamwe vanenge vakutyawo kumhangarana vanhu vekuchechi kuti mozokwazisana sei ndo nyaya yacho ine ichitoitika uyo tonzwa zvakare nyaya dzekudzingwa muchechi dzinofamba seiko kwamarange kuti tonzwa kuti munhu akangozongoita zvisiri kuenderana nechechi anodzingwa muchechi kana ukaita zvekuchipatara
kwaitawo zvisiri zvinoenderana zvinozvidiwa kuchechi tedza kuteedzera mutemo kuchechi ndopavanodzinga uchechi. Munodzingwa sei kuchechi? Unongonzi chibuda uchapinde chechi here kana kuti pane madanho anototorwa unzi nhasi iko zvinotamba kubvisa gemenzi iko zvino hauchapfeke kana kuti heti zvinofamba sei kuti uzonzi hausisiri mutendero kwaJohani Marange? Vanongoti hatichana nemi ndiye munonamata kwamunoona kuti kunoita kwakakodzera ndozvavanoita. Kune vamwe vanhu vari kutibvunza mubvunzo yakafana nekuti nyaya dzemaheti aya maheti maulana aya anopfekwa madzimai vamwe vanoonekwa vaine maheti vamwe vaine madhuku zvinofamba sei? Ane mazera here kuti ndevana vadiki vachangobva kuroorwa kana kuti zvinofamba sei panyaya dzemaulana? Kungopfeka kutengako uchipfeka wako Munhu wese here kana kuti? Munhu wese. Whether ndi baba mwana o ndimbuya munhu wese? Munhu wese. Po madhuku pa madhuku apo? Madhuku anongosungwa nemunhu wese. Ini pandonzisa ndepekuti maheti anopfekwa tiri kumba here kana kuti tiri kuchechi? Madhuku anopfekwa futi tiri kumba here kana kuti tiri kuchechi? Zvinofamba sei? Madhuku ekuchechi here kana kuti? Ewaiti handi mamusunge ewaiti here madhuku? Ekuchechi. Ekuchechi anopfekerwa uchechi. Asi maheti whether uri kuchechi whether uri kumba heti? Unopfeka heti afana kufamba musoro usina heti. Hanzi why uchifamba mfana ufamba musoro wakafara? Vanongoti hanzi mukadzi womupostora afamba asina kupfeka heti musoro. Ndozvavanoita. Panyaya dzekugerwa ndiani anogera vanhu? Ndimi munozvigera pamba. Imimi sisi Ana nasisi venyu mototi nhasi izuva reri kuti timboita sei? Kugera musoro. Friday yega yega ufanira kugerwa musoro. Muchiziva Saturday muenda kuchechi. Haufanira kuenda usina kugerwa musoro. Saka pane bvudzi here rinotenderwa chechi kuti aiwa iri richiri normal size kana kuti munhu wese unofanira kunge wakatogerwa chii? Unofanira kutogerwa Friday. Muchiziva Saturday muenda kuchechi. Ukasagerwa Friday hautotenderwi kupinda muchechi. Asi kuti pane zera here rebvudzi bozozoti vamwe vanobva vati ini rangu ukabata kudai rinenge richinzwika kana kuti unofanira kutogerwa chizuda kuti unyatsonzwika kuti aiwa uyu mudzimai wemupostori? Unofanira kugerwa zuda. Haufanira kugara uine bvudzi musoro. Ndo mutemo wacho unochitori kuti unofanira kugerwa musoro, unofanira kugara uine zuda musoro. Manje mazvinombokunetsa here pamakatiza ndikuna mune mabreads hazvinombokunetsa here ipapo majaira kuti nhasi Friday kai wozoti ndakabva hazvinombokutorirai nguva here papa? Zvakatombonditora nguva zvichindinetsa zvekuti ndiri kwemusoro. Saka kukura kwese sechechi yamakakura muchipinda makatotanga uri kwamanje manje apa masiyana nabamukuru? Ndasiyana ndopandatanga uri kwamusoro wangu nekuti ndasingachaendi kuchechi. Manje mukabuda muchechi hauzonzi here wamuhedheni waakuita zvenyika? Ndikabuda ndatobuda ndizoteerera muzvavanenge vachitaura. Ndazvipira kusiya. Takatarisa nhau dzekuti vanhu hafaniri kuenda kuzvipatara. Vana vakawanda vanofa nezvirwere zvakasiyana siyana, ingava magwirikwiti, zvingava chii zvimwe zvinhu zvinoda kuti vana vapote vachienda kuchipatara. Imimi kwaMarange uku musingaende kuchipatara, mvura dzedze dzinozokwanisa here kurapa vana? Tingati kwaita outbreak kana kuti kwaita hosha yegwirikwiti, vana vanozokwanisa here kurapwa nemvura vakanyatsoita zvakanaka? Vazhinji vanofa nekuti mvura handimbooni kubatsira kwainoita. Vazhinji vanofa. Vazhinji vanopera kufa. Vana kana vafa manje vanonovigwa sei? Vanongoenda kunoviga, vanongotaura kunana sabhuku kuti tashayikirwa nemwana. Vamwe vacho ndo vanongobuda usiku vanocherera usiku pasina ari kuzviziva. Panoendwa kunovigwa mwana usiku ndiani anenge aripo? Panototwa nhamo here kana kuti panongoenda baba vemwana? Zvinofamba sei pakunovigwa mwana usiku? Havamboiti zviro zvekuungana zve, vanongobuda vakanyarara vongonoviga. Ndozvavanoita dzimwe nguva. Anenge achienda ndiani? Kana kuti baba vevana kana kuti odedza kana kuti mumwe next door mupostori vongonocherera mwana zvotovharana zvakadaro. Saka pane mazera here kuti zvichida toti vana vane gore kusvika kana pa5 years vanongonovigwa zvavo vasina kuitirwa nhamo kana kuti? Vanowanzozviita kuvana vadiki. Ndozvavanhu vanowanzoita kuvana vadiki. Mazera api? Kuvacheche
nevane 2 months 3 months 4 months. ndanzwa imi muchiti pamakarwara ndo pamakazosiya makuti izvi chitendero ndakumbomira ndimbonoita hangu zvekunyika uko. Baba havana kumbobvira vateera sekutaura kwamaita. Makaenda here kuchipatara semunhu ari kurwara azvipira kuti aiwa iko zvino ini ndakumbonotanga kuita zvekunyika? Ndakaenda kuchipatara ndichirwadziwa nepasaidi. Mbva zvanzi zvinoda kuti mumbosikaniwa. Saka ina ndazoramba ndichienda mberi nekuti ndaiziva zvinoda mari. Kusikana kwacho kwaida mari, saka ndisina mari. Saka munozomboenda kubva ipapo? Handina. Ndosimbopanzwa pasaidi pacho, but ndositi kana pakarwadza ndomwa mabrufen. Popo panyarara. Mazobuda imimi maakufambira pasaidi papa mashaya mari yenyu, asi kumasowe mamwe masowe abhadharisika mahara. Makazombodzifambira here nyaya idzi kuti munyatsonzwisa kuti chinhu chiye chaitaurwa kwandakambofamba kuti pane chinhu chiri kukumwairwa pamakaroorwa, mabva pamakaroorwa paya. Makambodzifambira here nyaya idzi? Muri mega kana kuti semhuri? Murume wangu akazobatirwa zvinhu zvacho zvaikonzeresa izvozvo. Akabatirwa chii murume wenyu imi? Ndaishandisa mubobobo. Ndo yaikonzeresa iyo. Saka mubobobo ndo waikumwa ropa here kana kuti anga ine zvimwewo zvimwe zvinhu? Anga ine zvimwe zvinhu. Ndoda kuti munyatsojekesera vari kukuona izvi kuti mubobobo ndo waiurwadzisai pasaidi here kana kuti anga ine zvimwewo zvaaishandisa kudivi kwenyu? Anga ine zvimwe. Chaizondotsa pasaidi hanzi chibereko, iproblem yangu yechibereko. Saka ndo chainzoda kuongororwa chiri right here. Saka nhasi ndaongororwa nekuti pati zvino handina mari yekuti ndiongororwe chibereko chacho. Pati chinombondirwadza pasaidi pati panondirwadza. Saka murume wenyu mubobobo waiushandisirani? Kunzwa kwamakaitawo imimi? Vana nesu vakadzi vacho zvese. Nevaroora. Sekuona kwenyu mimi murume wenyu mushonga here kana kuti chinoita kuti munhu azoshandisa mubobobo iye aine madzimai akawanda kudaro, madzimai 5? Chinosita kuti munhu azosvika pakushandisa mubobobo chii? Inenge tori mushonga. Mushonga yaine achishandisa. Saka mukuti murume wenyu akabatirwa mushonga yaaishandisa. Kunzwa kwamakaita mushonga iyi aida kuti aite sei, akaitorerei? Iyo vaiti hanzi ndaitemerwa nyura nababa wangu, ndo vaiopiwa kana kuti mushonga. Mushonga uya ndozopanduka kuita zvinhu zvezve. Zvozoita zvimwe zvacho zvaipanduka, zvimwe zvakapanduka kuita mazizi, zvimwe zvakaita mubobobo iyo yaiboba vana nesu vakadzi nevaroora. Asi nyaya dzese idzi vakadzibvumawo here baba? Vakadzibvuma, zvinhu zvacho zvikatobatwa. Semunhu ari muchitendero chekwaJohani Masowe, vakabvuma sei kuti vazokwanisa kuenda kunobatsirwawo kumwe vachisiya kuchechi? Havanga vambomira kuenda kuchechi. Ndobva vati kuvana hatimbofambei. Saka izvezvi vamira kuenda kuchechi, hamusoda here kudzokera kwabamukuru? Aiwa, ina handichada hangu. Nemhaka yanditi mese mabuda here muchechi? Aiwa, hazvichaiti handichaida. Munhu mukuru handasera nawo. Pazera ipapo ndo pamuda kuti munditsanangurire kuti bamukuru iko zvino vane makoni mangani kana muchiri kuyeukawo henyu sekunzwa kwamakamboita nasisi, kana kuti makangovatarisa munogona kungoti vasina kukundudza makore, asi ndofungidzira kuti makore avo anogona kuva mangani? Hanzi vane 64. Imi mune mangani iko zvino? Ine ndine 27. Arega murambe kuti zvichaita handichakwanise kudzokera. Handiti vana asi munomboenda navo here vachimbonoonawo baba vavo? Handisati, kubva ndichibva navo handisati. Asi munombotarisira here kuzombodzokerawo ngonoti ava ndo vana venyu, zvichida kaizvozvo ane 11 years handaakutoziva kuti ava ndibaba ava ndimama. Dzinza remwana kuti vangozivawo kuti kune dzinza redu ndekupi. Ndikawana mari ndichaenda navo. Ini panonzwa ndepoti bamukuru hamuchavadira kuti vakurisa here kana kuti makuti zvatakaita paipai takanga ndiri mudiki ndisingazive kuti ndikutyorerwa kodzero dzangu? Ndakatozoona zvinoenda kura kuti zvataita izvi ndaitotyorerwa kodzero dzangu. Plus vakurisa ina handasera navo. Manje sisi vari kuti kudii manje mabuda muchechi hamuchada futi kudzokera kuita bondwe ravo? Aiwa, vari kutoti zviri right zvakadaro. Vari kutozviona kuti zvazvisingatoitiwo.
inenge iri mutemo yekuchechi but haiiti mutemo yacho. Manje bondwe rako toti bondwe rako semanga makatorwa nasisi venyu bondwe rako toti rashaya kana kuti bondwe rako razofunga kuti zvechechi handichada mudzimai uye akakutora kana kuti sisi vako vangava mukoma wako vakakutora vanogara here pambaba vasina bondwe kana kuti vanofanira zvakare kundotora rimwe bondwe kumusha? Aiwa vatori vanogarawo vasina. Vatori chinenge chambotarisa kuti vambogara vasina bondwe racho pekutanga chii? Vaiteedzera kamutemo yekuchechi. Ndio vaiteedzera. Saka imimi kana matorwa sebondwe munotora futi renyu bondwe kumba here kana kuti zvinenge zvatovharana tutu kana kuti? Kana ndichida unotora ndonotora. Imimi munotora futi makatorwa sebondwe moita vatatu bondwe renyu rero notorawo waro futi? Manje hamuzoperere kurorana vana vemunhu wani mese muri pamusha wani? Panogona kuita 4 kana 5 wemunhu wani. Izvi zvinoitwa here kana kuti pamba pachinyatsogarika zvakanaka sekunzwa kwandaita muchitaura kuti takanga tisingagari zvakanaka taimbofa nenzara vana vaisachengetwa zvakanaka toti imimi pamba murume anonyatsochengeta vana vake vese zvichida nevana 15 zvichida nevana 17 achinyatsochengeta vana vake zvakanaka vevadzimai vese achichengeta madzimai ake zvakanaka vachigara vachifara ndo zvinozoitira kuti utore rimwe bondwe rako munin'ina wako zvichienda zvakadaro kana kuti utori futi mutemo wekuchechi kuti whether uri kugara zvakanaka kana kuti usugara zvakanaka unofanira kutongotora bondwe rako? Unotori mutemo wekuchechi unofanira kutora bondwe. Unotori mutemo wekuchechi. Manje toti bondwe rangu inini rine 5 years zvinofambiswa sei? Vamwe vanotora unokurira ariko kumurume. Kana asvika 12 wobva wabata? Unobva wabata wakaona kuti akuita wobva wabata. Imimi mumasomo enyu kana kuti zvichida pedyo nemi kana kuti kuchechi ikoko munototi asi mwana mudiki uyu 10 years vamubva vamutora vabva vamubata zviri kufamba sei muchitendereswa marangi? Hapana here pamakamboshamisika nazvo kuti ini ndofunga ndanga ndiri naniwo zvangu ndanga ndane 12 but ko 10 7 vari kubatirwa kana kuti makore wayo 12 13 14 ndo vanongotorwa chete? Vari kuvanotobata vari vana vadiki zvokuti unotozvinoti zvangu zvazviri nani pane vamwe vabatwa vachita vana vano vari vana vadiki unotoona zvangu zvazviri nani. Saka mabasa amunoita semadzimai ekwamarange kuti muriritire mhuri dzenyu dzinenge dzisingakwanise kuchengetwa nana baba ndi api? Kutoenda kumaricho nekurimawo muriwo unochikwanisawo zvekushandawo zvimwe zvikatokubatsira. Pane umwe anobva ati madzimai ekwamarange haabvumidzwe kushanda, icho kwadi? Kushanda kuenda kumabasa ka havabvumidzwe. Zvinenge zvidzi china baba? Handizoziva hangu kuti vanozviitira but havabvumidzwe vakadzi vamapositori vanoenda kumabasa. Takatarisa nekutyorwa kunenge kuchiita kodzero dzevana kumachechi mukuru wechechi vana vake vanenge vachitorodzwa nemakore ewa here kana kuti ndezve isusu mbombera tenge tichingoteera mukuru wechechi kana kuti zvine vanhu vazvinobata zvinofamba sei kana kuti vana vaya vanenge vaine vana baba vanenge vaine zvigaro ikoko ndo vanowanzotorwa zvinofamba sei kuti mwana azosvika pakunzi ndakukurodza kwamarange? Mukuru wechechi nangu handinatsoziva kuti zvinozofambawo sei but anenge munhu mukuru anenge atori nevamwe vakadziwo vadiki vana vadiki kwaariwo anga munhu mukuru asi but anenge atori nevadiki handizoziva hangu kuti anenge azovatorowo sei kuti vanenge vatora mabondwe iwavo. Zvisinei nemabondwe kumwe kuroorwa kunoitwa vana tisingatarise kunzi uri bondwe rasisi semisisi anandi muri bondwe rasisi venyu hamuna kuita zvekutsvagwa kana kuita sei vanorodzana sei kuchechi kwamarange uko? Vanonopfimba vototisisa mwana vari mwana mudiki zvokuti munhu ane kana 60 years anokwanisire kunopfimba mwana ane 13 years vachitowirirana kuti taakuita zvemusha? Anonopfimba anononyengedzwa kanogona kunzi ndozokuita zvakati mupenyu hwako mwana uyo wotonyengedzeka wotoenda ndo zvimwe zvacho zvinokonzeresa izvozvo kuti mwana akazororwa nemunhu mukuru kwaari ari mwana mudiki. Asi vabereki vanenge vachichikudii? Vamwe vanozvibvuma vamwe vazvigashira. Toti vazviramba panozofambiswa sei ipapo? Ndo paya panozotisawo ngonogara nemwana akanyarara ava vasingazvizivi ozozivisa papai. Ko bondwe rangu rikaramba kuenda
harirambi harifaniri kuramba rinototi rizonyengerewo ritozobvuma kuti riende. Pamwe bondwe iroro kune kutoti mumwe munhu ari kutoripfimbawo kumashure uku kutone baba vekuchechi vai vari kutofambirawo bondwe iroro zvinozofambiswa sei? Sisi vavo vari kuti aiwa inini panapa mama ka ndatuya kuzotora ana ndiye bondwe rangu uku anawo kutone vamwe baba vakauya marimwe zuro vachiti aiwa inini ndiri kutofambirawo ana panapa kuti ndimutakure anoita mudzimai wangu. Zvinozofambiswa sei munhu mumwe chete arida kutorwa nevanhu vaviri? Mwana wacho ndiye ana kusaridza kuti oenda kupi, toenda kwaari kupfimbwa here kana toenda kubondwe, ndiwo unoziva kuzoona kuti oenda kupi wako. Asi sei vanhu vemunharaunda vasingaripote nyaya idzi? Imi muri panapa, takagara panapa panext door penyu apa pakarodzwa mwana ane makore 12. Chii chinoita kuti vanhu vepanapa vasakwanise kuenda kunoripota kuti panext door apa pakanga paine mwana akadai ane makore akadai asi hatichamuoni akarodzwa? Chii chinoita kuti vasanoripote kumapurisa? Pamwe pacho vanenge vasingazivi kuti akarodzwa, unogona kunzi izvo zvakabuda akamboenda kuhama yangu yakati iye mwana anenge akatoroorwa, ndozvinozoitika ipapo kuti vanhu vazotadza kuziva kuti zvakafamba sei. Zodzoke futi unenge usingadzoki, ana achingonzi ari kuachauya. Saka iko zvino rubatsiro rwamuri kuda chakatarisana nekuti mune vana 4 vamakabva navo kumba kwamakanga makarodzwa kwamakanoitwa bondwe nasisi venyu. Vana 4 ava muri kuti mamusi kukwanisa vachengeta mukutoitawo basa remumba. Munhu wamuri kushandira akazvigamuchira sei kuti mune vana venyu 4 muri kugara navo panapa vese? Vari kumusha kuna mama, ini ndiri kushanda, ndiye ndichishanda, ivo vari kumba kuna mama. Saka ndikatambirawo mari ndotumira. Vese vari 4 here kana kuti panapa mune 1 kana vaviri? Ndinawo vese vari 4 vari kuna mama, vari kugara kumusha kuna mai. Saka rubatsiro rwamuri kuda imi chakatarisana nekuti vana iko zvino vari kugara namama, muri kuitawo basa remumba, zvinogona kunge richikupai mari shoma yamunotarisira kuti mukwanise kuita sei kuchengeta vana. Rubatsiro rwamuri kuda imi nderwei? Ndachiti dai ndawana rubatsiro rwekuti dai ndawana mari ndatsvagawo zvekuhodha ndichibhindauka ndichikwanisa kuchengetawo vana vangu. Nokuti ndikada kutsvaga zvebasa rerimwe basa iri rine chidowo vakadzidza, ina ndakudzidza ndakagumira grade 6. Saka ndaenda kutotsvagawo vangu zvekuti ndikawana mari ndohodhawo ndichitengesa ndichikwanisa kuchengetawo vana vangu. Zvandaicho dai ndawana mari ndakwanisa kuitawo izvozvo. Saka asi mai vepamuri kushandira makamboaburira pachinoti ndo kurarama kwandakaita kumashure uko? Vangobvunza kuti mune vana vanga ndibva ndangoudza kuti ndine 4 ndandakaroorwa marangi, mubva wangoti alright chete. Saka iko zvinoenda zvomucharo kuti muda kuwana henyu anogona kupai mari yekuti mukwanise kutengesa zvinhu. Chamunoda kuti mukwanise kutengesa imi chamunofunga kuti aiwa ichi ndikatanga kutengesa ndinogona kuendawo kana kuti kuwana raramo yakanaka? Chii? Kana ndikaitawo zvemabhero zvekuitawo ndichitengesawo, ndozoona kuti kumberi kwacho kana mari yacho ndairezawo yawana ndozotsvaga kuti ndoitawo zvipi zvimwe zvingokwanisa kundibatsirawo. Chipendera chirongwa chinochi murume mati mapedza kumuona kare kare, nhasi uno tongoti apinda padhoo apa takupai nguva yekuti aiwa imbotaurira naye sevanhu vakambenge vaine chekuita pamwe chete, sevanhu vakaita vana vese. Mashoko amukade kuudza murume wenyu muchingomutarisa muzuva ranhasi ndekuti kudii? Ndichingodai akwanisawo kundibatsira kuti tibetserane kuchengeta vana chete, nekuti nyaya yekundiremera ndiye vana. Ina hakuna kwandikuwana mari, basa remumba racho randikushandawo ndototambirawo mari $50. Saka mari yacho haisikuwana kuti zvandida kukwanisa ndichengete vana vako vachagirawo chikafu nehembe nekuvaendesa kuchikoro, mari yacho haisikukwana. Mashoko enyu imimi kune vamwe vanhu vachiri muchitendero chokwamarangi vari kumbonyikidza kodzero dzevanasikana kuti ayo mwanasikana anodzidzirei kudzidzisa vamwe, kupfumisa vamwe kuchikoro ndiko vana vakomana, kana kuti vanhu ivava varume vari kutora zvakare vana vadiki vachivaita madzimai. Mashoko enyu iko zvino musisatye, tiona kuti mabuda pai muchitendero imomo. Mashoko enyu amungade kuvaudzawo takatarisana nenhau dzekumbonyikidza vanasikana kodzero dzavo ndekuti kudii? Handinongoti zvavari kuita izvi handifungi kuti kune vanopinda denga nezvinhu zvavo zvavanoita izvi. Dai vasiyana nazvo, vasiya vana vaitawo zvinhu zvavanoda kuita nokuendesa vana kuchikoro, zvandongoti bedzi ndosiyawo kwavari.
aiwa tinotenda sisi Ana tinongovemba kuti sezvamutaura kwamaita kuti aiwa inini ndiri kungotsvagawo mari yestart yekuti ndikwanise kuhodhawo mabhero ndichese titengese ndikwanise kuriritira vana vangu vari kumusha 4 ivavo zvichida baba havasi kutombokwanisa kana kuchengeta vana vacho hamusi kutoziva kuti varipi izvezvi asi chatinongokumbira ndechekuti muri eZimbabwe vanhu vakanaka vanogona kuita sei kukubatsirawo nezviviri zvitatu saka tichaisa namba dzenyu pasasapo kuitira kuti vanoda kukubatai vanoita sei vanokubatai direct woona kuti vokubatsirai sei. Namba dzangu dzinoti 0718 233 348. It's okay, tinogona kuzodzisa edu tapedza chirongwa chinochi. Mazvinzwira muri eZimbabwe vandakagara navo pano this is Ana vari kuno kuDama Falls vari kuti aiwa muri eZimbabwe inini ndakarodzwa ndine makore anokwana kuita 12 nevabereki vangu asi chakaitika kuti ndizosvike pakupinda mumarriage iyi inyaya yekuti sisi vakauya kumba vachiti vanodawo bondwe kuti vanogara naro asi kugara kwandakaita marriage iyi wakanga huri wakumkwako ndaichema siku nesikati nekuti kubatwa kwacho kwandaiita handizivi kuti chii chaitika ndakasvika pakuita vana vanokwana kuita 4 nemurume ane makore vari kuti anokwana 64 inini ndine 27 muri eZimbabwe vari kuti ndinoda kuti iko zvino ndichichinja upenyu hwangu nditange kuhodha mabhero ndichitengesa ndichengetane nevana vangu nekuti baba vacho handisi kutoziva kuti varipi havasi kutombokwanisa kana kundipawo senti rekuti ndichengete vana. Tiri pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo tizosangana zvakare tinoti chisarai. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV.